Maswera sei sisimeli, ndaitawo dambudziko nemukadzi uyo anonzi Maitonde Dadirai Kapota kana kuti Dadirai Kamudyariwa ari based kuBotswana. Aizviti iye anopa vanhu malinki ekuenda kuEngland, so takamupa 20,000 pula muna March 15 March, imwe yacho batamupa muna February 3 February, achimbatadza kufulfilla promise yake. So after that takumubvunza mari achada kudzoka, ukamubvunza mari ari very rude, anotokupindura rude. Ukamubvunza mari, she is very very violent. So takazosvika pakublokwa naye, hatichakwanisi kutaura naye. Saka isusu problem yatinayo ndeyekuti isusu tiri kuCape Town, iye ari kuBotswana. Saka ari kuziva kuti ane advantage yekuti isusu hatikwanisi kumutera ikoko, but push comes to shove tichamutera zvedu kuBotswana kwacho. But at the meantime tachida kungoti tibatsirwe kuti timuexposewo kuna vanhu vari kuBotswana, vazivewo kuti ndozvaari kuita, achitorera vanhu mari, achinyepedzera kuti ane malingi.